Ndinotaura rugare ruzhinji nechiedza chizhinji pamusoro peupenyu hwako nemuzita raJesu. Regai ndikugamuchirei vadiwa vateereri pane zvechimwe chirongwa apo tinodzidza zvakasiyana siyana kubva kubhuku yaMwari, kubva kushoko raMwari, Mwari vachitibatsira, Mweya Mutsvene achitibatsira. Nhasi ndine chidzidzo chandiri kuti inini tinokundwa nekusaziva. Tinokundwa kana kukurirwa nekusaziva. Kuti dai waiziva usina kukundwa, kana dai wakaziva usina kukundwa. Nyaya yangu iri kubva pabhuku yaJeremiah chapter yokutanga, chapter 1, apo ndichaverenga kubva pavhesi ya11 kusvika pa12. Kukundwa nekuda kwekushaya zivo, kana kuti kukundwa nekuda kweignorance. Regai ndiverenge zvakare kubva kuna Jeremiah wokutanga chapter 1 verse 11 and verse 12. Shoko rinoti, ipapo shoko raJehovha rakauyazve kwandiri richiti, Jeremia, unoonei? Ndikati, ndinoona davi romuamanda. Ipapo Jehovha akati kwandiri, waona zvakanaka, nokuti ndinosvinurira shoko rangu kuti ndiriite. Zvakaonekwa naJeremia nezvakazotaurwa naMwari zvinhu zvingange zvakasiyana, kana kuti ufunge dudziro uri munhu wemweya, kududzira kuona davi kana kuti branch yomuti, wofunga shoko raMwari kuti Mwari vari kundiudza kuti shoko rangu raakutozozadzikiswa, kana kuti ini ndinozadzikisa shoko rangu randinenge ndareva. Kari kazhinji ini neve tikarota hope dzakadaro. Ndava muamanda waiwa mufruit, waiwa muchero. Ndinomuka ndichitsvaga nzvimbo yekurima maamanda. Ndinomuka ndichitaurira vanhu kuti gore rino miamanda ichabereka. Ndaona branch yemuamanda yanga ichitaridza kuva green. Kana ndazomira zvakanyanya ndati dzamisei ndangariro, ndada kupinda mushoko nekunzwisisa zvinhu zvemweya, ndinomuka ndichiudza vanhu kuti Mwari vataura, vandiratidza fruitfulness, vanditaridza upenyu, nekuti ndaona muamanda uine mashizha egreen. Asi chandisingambofe ndakafunga, ndakadudzira, ndakananga neikoko, inhau yeshoko raMwari, kuti pari kuda kunamatirwa makrusades, pada kunamatirwa evangelism, pada kunamatirwa maserokuru, kuti shoko raMwari rizadzikiswe, shoko raMwari raparidzwa, riitike, riite zvibereko, riite zvinobatika. Saka kana iri prayer point yandichaita mushure mekuona chiono chakadai, chingava chehope, chingava chevision, kana chii, ndichaita munamato uri wrong pachinhu chiri correct, kana kuti painformation yandiinayo ndichanamata zviri wrong. Ini ndichapedzisira ndaakunamatira miti, kana kunamatira orchard, kana kunamatira land yekudyara miamanda. Ndaakunamatira breakthrough yekuwana famu randagara ndichida. Yeti Mwari havasi kutaura zvefamu, havasi kuda kuti ndinamatire zvefamu. Mwari vari kuda kuti ndinamatire shoko rekuchechi. Saka ndichatosendeka kana kuisa pasaidi zvinhu zvekuchechi, ndofunga kuti ndafanirwa kunamatira zvinhu zvemari zvine chekuita nekurimwa kwamaamanda. Saka dudziro yangu ikava yakatsveyama, ndichanamatawo zvakatsveyama. Zvandaona zvikasagona kunzwisiswa neni, zvandichaona zvakapesana nezviri kudiwa kuti ndione naMwari, uye zvandichawanawo mushure mekunamata zvakasiyana nezviri kutarisirwa kuti Mwari vandipe. Regai nditi inini, dai Mwari vakanga vapa Jeremiah chiono ichi,
chiri chiono chekumupa warning kana kuti yambiro, obva aona chinhu orega kupiwa dudziro naMwari. Toti arota, apedza kurota orega kupiwa dudziro, anga achamhanya kunamatira breakthrough paari kufanirwa kunamatira protection. Achifanirwa kukavha ng'ombe, anonokavha mwana. Regai ndikupei muenzaniso personal wandakasangana navo pakukundwa naSatani nekuda kwekutadza kududzira kana kutadza kuziva zviri kurehwa. Unogona kutonamata asi wonamata dondo, wonamata zvisiri izvo. Rimwe zuva kare, ndofunga makore 15 apfuura, ndainge ndarara kupreya, ndagarako kwemazuva 3 neusiku 3 ndichitsanya mvura nechikafu zvese. Ndokubva ndadzoka kumba makuseni. Ndichisvika kumba ndokubva ndadya porridge, ndokunwa mvura. Ndokubva ndati rega ndimborara mbijana sezvo ndasvika kuma5, chechi ichatangana 9. Ndaipinda kune imwe chechi mazuva iyayo. Ndarara kudaro ndakaita dream yakadzoka 3 times because payaiperera ndaibva ndamuka. Ndokubva ndaona zvandakaona zvandichatsanangura kuti ndakaona mukurota ikoko mota yangu ive mota yekutanga yakaroverwa kumberi asi yakapakwa yakatarisa kumadziro kukapaki kwayaigara. Zvekuti muhope imomo pandakasvika pamota ndakabvunza kuti mota yangu inogoroverwa kumberi sei iyo yakapakwa yakatarisa kumadziro uye iri pakapaki kwete muroad. 3 times hope idzodzo ndokubva dzauya. 3 times ndokubva ndanamata, ndichinamata minamato yekuprotecta motikari yangu against accident. Are we together? Tiri kunzwanana? So ndakanamata ndikati nezita raJesu, chese chakarongwa newakaipa mumugwagwa, chakarongerwa motikari yangu, nezita raJesu ndinochigura musana, ndinochigura makumbo. Ndokunamata, ndokuvata, ndirimu kudzoka zvekare, ndokunamata zvekare same prayer, ndirimu ndokudzoka zvekare kusvika ndakabva ndamuka. Ina handina kuziva kuti kuramba chodzoka Mwari vari kuramba vachindiudza kuti munamato wawaita hausi, zvawaona ndizvo asi zvawafunga hazvisi. Saka zviriko zvekuti munhu anotoudzwa naMwari zviri kuuya asi iye onzwa zvimwe. Mwari vanokuudza nekukutaridza, vanoshandisa graphics kutiudza, but unogona kuudzwa zvimwe asi iwe wonzwa zvimwe. Saka ini ndakaudzwa zvimwe, ndokunzwa zvemota, nekuti mupicture yangu yaiva nemota. Ndaifanirwa kubvunza Mwari kuti muri kutii, ndo munamato wandaifanirwa kunamata pekutanga pandakangopepuka. What are you saying to me, oh Lord? Spirit of God, what is it? What are you saying? What is this? But nekuda kwekuti haana inomhanya inorova uye tinofa zvinhu zvatinoda, ukangorota murume wakutomhanya kugaya kuti murume, ndaunomuda unotya kuita shirikadzi. Saka ndapepuka, ndakachiita zvandaita, ndokugadzira kuchechi, ndokuenda kuchechi. Service yakunopera, pane chiitiko chakaitika chandakabva ndachizoudzwa naMweya Mutsvene kuti ndo zvandanga ndichikuudza kuti unamatire mangwanani. Vana first born yangu, ndakuudzai kuti mota iyi it was my first car. Saka mota chinhu chakada kufanana nemwana wako, and yanga iri first car, saka yaimirira first born yangu. Mwana first born yangu mukomana akawirwa nechidhina pachechi chaishandiswa kubata dheko, akarohwa kumeso, ende pataitira chechi nepakwanga kuine dheko kwaiva kujurawo. Saka jurawo was correct.
but chairohwa yanga isiri motikari, chairohwa kufront kuface mwana. Saka paida dudziro ndepekuti chiri kurohwa mberi chii, ende mwana kashoma kuti mwana arohwe pachechi. That's why ndakati mota yangu inodhumirwa pacar park sei. Ende kashoma kuti mwana atambire kumberi kupurupiti kana kuti kune dheko. Kurova kuti ndaiudzwa zvese kuti it is an unusual event. Zvida kuitika zvese zviri unusual. It's an attack. But inini ndakanamatira chii? Ndakanamatira chandaona kwete chandaziviswa. Saka indaifanirwa kubvunza Mwari kuti muri kurevei pane zvandaona. Jeremiah akaona davi kana kuti bazi kana kuti branch romuamanda iko kuchitaurwa zveshoko. Akatozonzwa kuti Mwari vari kutaura nhau yeivhangeri. Ipo paine miti, paine sango. Sango neivhangeri hazvienderani. But inini ndaifanirwa kubvunza kana kutanga kutsvaga kuti chii chiri kuitika. Ende shuwo ndakatopfuura kunotarisa motikari makuseni iwayo ndikaona mota iri right. Saka ndikanguti what type of dream is that? Andakuziva kuti Mwari vari kundiudza zvemwana. Saka kazhinji vanhu Mwari vanotaura nesu torasika interpretation. Tarasika interpretation tonamata zvisiri izvo. Zoita sekuti Mwari havanzwe. Izvo Mwari havanzwe minamato yanamatwa kubva kuignorance, kubva mukusaziva. Ndosaka shoko richitaura kuna Hosea chapter 4 verse ya 6 kuti vanhu vangu vaparara nekushaya zivo, kwete nekushaya nguva yekunamata. Zivo ndo yekuziva kuti chandaona inongova picture, but nyaya iri mupicture inogona kunge yakasiyana nezvandaona. Ndaona miamanda, but inyaya yeshoko. Regai ndikupei zvemuenzaniso. I remember imwe nguva zvekare apa ndakuziva kuti zvaunogona kuona papicture uchirota zvinogona kusiyana. Haisi nguva yese zvinogona kuva exactly semarotero awaita, but imwe nguva zvinoda interpretation. Unogona kuona mashizha. Kana Jeremiah akaona branch, as good as he was as a prophet, kana akaoneswa muamanda ito pachitaurwa shoko, kureva kuti nini newe tiri pasi uku tinosangana nazvo nguva zhinji, but tinozogona here kunzwa zviri kurehwa naMwari kana zviri kuyambirwa naMwari. Rimwe zuva ndakaita futi dream, but ndichiita dream iyoyo ndakaona mwana wangu inini last born number 3, ndine vana 3, ari mumota yaita sekunge ndege or jet sort of. It was clear because chandiri kuda ndechekuti yanga iri mota yakareba nechichiti manyei. Ndokubva mota iya kana ndege iya yaita accident. Ndobva ndasvika mwana achinzi afa. Indobva ndaramba mudhirimu yame ndikati aiwa mwana haafi ndisina kuudzwa naMwari. Zvinhu zvese zvinoitika Mwari vanondiudza, vanotanga vandiinforma. So I'm not going to accept, handisi kuzobvuma kuti afa ndinomumutsa because handina kuudzwa naMwari. Kana iri plani yaMwari vanogara vandiudza kuti mwanangu ndiri kutora mwana. Ndobva ndaramba, ndobva ndapepuka. And nekuda kwekuziva ndakabva ndati whatever the enemy is planning in my family, not against my children, in my family. Bo ndakaziva kuti ndinofanira kuextenda prayer point kukava family yangu, because zvandaona muamanda but nyaya inogona kuva iri yeshoko. Ndokubva ndanamata paya almost an hour or so. Ndobva ndapedza, ndobva ndarara. Handina chandakaona chakazokonfirmwa naMwari kana kutaura pamusoro pazvo. 3 days down the line ndakachizonzwa phone call ichibva kumunin'ina wangu. Munin'ina wangu number 3 kubva pandiri. Ndati ndakarota mwana number 3 kuvana vangu. And mukatarisa panyika yamweya
inini wacho ndiri baba kumhuri yangu semufundisi kana kuti semuprofita, ende ndichikaunda kubva pandiri, mukomana uyu inumber 3 kubva pandiri. Ndiye anga akapindana netsaona ari mumota yewish. Mota iyoyo yewish yakareba, yakada kuita sendege, ende inomhanya sendege. Saka zvese zvandaiona zvaiva nedudziro. Ndaifanirwa kubvisa mota, kubvisa ndege ndoisa mota ndodii. But ndakaona kuti ndikada kunyanya kufunga nezvazvo kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi, ndaishaya nguva yekunamata. Ndonamata zviri wrong. But ndakangotora prayer point 1 iri blanket ndikati, whatever the enemy is planning against my family, there shall be no death in my family. Hakuna unofa nezita raJesu. Ndinotaura protection, ndinotaura upenyu. Vakaita accident vari 4. 3 vamwe vese vakafa except iye. Nekuda kweprayer yandanga ndaita iri correct, yaikava mhuri. Dai ndakanamatira mwana wangu musikana, dai munin'ina wangu akafa. Yeti ndaudzwa naMwari and yeti ndanamata. Saka vazhinji vanotaura kuti ini ndakazvirota ndikazvinamatira, asi ndazoona zvakati nezvakati zvichiitika. Wakanamata here munamato uri correct, kuna Mwari ari correct. Zvinhu zvakasiyana kuita munamato wakanaka kuna Mwari akanaka, nekuita munamato usiri iwo kuna Mwari akanaka. Saka vazhinji zvatinoona nezvatinofunga tisati tanamata zvinotipa minamato iri wrong, yatinonamata kuna Mwari tichimisa kana kunamatira zvinhu zviri wrong zvisiri kuda kutomboitika. Saka unogona kurota wopedza unodudzira zviri wrong. Wotoita prayer point 21 days of prayer and fasting, uchinamatira forest, uchinamatira maamanda, uchinamatira orchard, nyasha dzekuita orchard yemaamanda. Izvo Mwari vari kuda kuti unamatire church. Ona kupera kwe 21 days orchard haisi kubatika, hauna kupiwa land yekurima michero. Wofunga kuti hope dzako dzinonyepa. Aiwa, chakanyepa idudziro yezvavakaona, idudziro yezvavakanzwa. Ndinogara ndichiudza vanhu kuti dzimwe nguva paunonzwa seuri kufanirwa kunamatira ningi, unogona kunge ari iye waunoziva, asi ari kufanirwa kunamatirwa ari mwana wake. Uri kupreya zviya uri pakati pekunamata, wangonzwa kuti unofanirwa kunamatira ningi wekubasa kwedu. Wotomunamatira, wozomunzwa achikutaura kuti mwana wangu arohwa nemotikari achienda kuchikoro, afira pasport. Wotomudza kuti ningi, ndakatonzi naMwari ndikunamatire. But pawakaona iye, hauna kuona mwana ari kuseri. Waifanirwa kubvunza kuti nemhaka yei Mwari muri kundipa uyu wandinoziva. Unenge uchipiwa wausingazive ari kuseri kwewaunoziva. Waunoziva anoita face, gona kududzira face yawaona, kuti ndikaona face yaningi kuseri kwake kuna ningi. Ini pandakapiwa mota kuseri kwemwana, kwefirst car yaimirira first born. Child number 3 yaimirira number 3 kubva pandiri kufamily. Saka ndaigona kunamata, ndonamata chaizvo kwemazuva, ndichinamatira chinhu chiri wrong, chisiri kuda kuitika. Kusvika chaitika kune munhu iyeye, nekuti handina kumunamatira. Sekudzidza kwatakaita, dzimwe nguva kunamata kuri wrong kwakangofanana nekusanamata. Ende vanhu vazhinji vane frustration iko zvino, nekuti vakanamatira zvinhu zvisipo, vakanamatira zvinhu zviri wrong, vakanamatira vakaita minamato iri kubva from a platform and a position yekusaziva. Kusaziva vashona vanoti kwakangofanana nekufa. Saka you are as good as dead when you do not know. And Bible sekutaura kwandamboita rinoti vanhu vangu vaparara nekushaya zivo, kwete kushaya vafundisi, kushaya all night, kushaya makomo, kana kushaya ngirozi. Aiwa, zivo. Kureva kuti zivo yakakosha. Kana waona tsvaga zivo, kana wanzwa tsvaga zivo, kana wafila tsvaga zivo. Nemhaka yei muri kuti ndiite 21 days the fasting. Zivo iyoyo ndio inokupa prayer point. Jesu anobva ati watch and pray. Onai munamate, musanamate mozoona, kana kuti musanamate kuti nekuti madai, but onai. Chinonzi kuona
paya panonzi nevanhu mazuva ano ningi akuona stereki, vari kuti akuziva. Jesu vaiti zivai munamate, tsvagai zivo, zivo iyoyo yozokupai chekunamatira, zivo yemweya. Ndinotenda.